imuri yesiBhombe in South Africa nasakudzoka kuAjmera fashion kwanokutengesa hembe at a wholesale rate manufacturing price vanokwanisa kutengesa ukutanga business yako wega. Nhasi tikutengesa hembe dzevana vakomana mashirts akanaka muzoona here sezvamukona pa vanotengesa hembe dzakasiyana siyana mashirts evana vadiki kuna anenge ane makola nemadesigns anenge akasiyana chero macheckered boxes aya nezvinhu zvinenge zviri samari nezvinhu hamusi kuzoona maprints acho anenge achinyatsoita vanyatsopfeka kuchipisa zvinhu zviri comfortable breathable vanyatsotamba vachinyatsonzwa zvakanaka semashirts amukona aya anokwanisa kufita vana vanga vakari vahombe asi vachinyatsokwana zvakanaka either maevents vanokwanisa kutikafoma kuenda kuchechi zvisi zvomwe mafunga sezvamukona paraba ane mavarieties macolors akasiyana utange business yako nezvinhu zvakachipa mugoona kuAjmera fashion saka riwotanga business yako uye kuAjmera fashion contact number inenge paskin vankwanisa kuita WhatsApp mugoratidza catalog yedu yese kaunta video ko voze zvese mavarieties atina emashirts avakomana maZimbabwe tinoita nehunhu hwenyu kutengesa macustomers enyu manight dress nemanight akasakara nhasi tiri kuAjmera fashion kwaunotengesera manight dress mapajamas macoat sets nezvese zvamukuona panapa era manufacturing rate yokuti iwe kutange business yako nezvinhu zvakanaka